Alright guys, kusangana kwatukuita zvikare pano paTirari 263. Kana uri munyowani, make sure to subscribe button on that notification bell. Muri Zimbabwe, vaStanding Master navaBarnabas Marambira votaura mashoko paspeech panhamo yamukoma Dog Judah, vachitaura kuti ivo vachaenderera mberi nekuvaka musha waDr. Judah. Ungosati watanga kuvakwa, asi vachaenderera mberi nekusimudza manhano aya nekutora nhano iri vovaka imba yaDog Judah. Imba iyi ichange ichigarwa nehanzvadzi dzaDr. Judah namai Dog Judah. Muri Zimbabwe, zvandoita da kusiya muchiona video, pedza kuona video nyorawo mucomment section. Rest in peace kuna Dr. Judah, ende totendawo rudo ruri kubva kuna vamukoma Stand Master navaBarnabas Marambira. Much love. Makadizve shamwari dzaDr. Judah, sorry zvenyu. Dai pasina chikoro chinonzi Yorkshire Primary School, pasina Dog Judah. Ndokumbirawo teacher vaDog Judah, mungosimukawo pamuri ipapo. Garai zvenyu pasi. Ndokumbirawo vandaifamba navo vaya kuti Dog Judah vawanirwe stand pano vasimuke. Pane zita randakabata rinonzi raVasifelani. Handisi kuti ndo vega. Vari kupi? Muona muchinda uyu? Mwamuona here? Nemamwe futi machinda. Ndinokutendai. Nemaheadmen vaya vese ndinokutendai. Garai henyu pasi. Kuti tiungane pano zvakatangira kuchikoro. Ticha vaDog Judah vasirivo vega, varipo vamwe futi vakagara. Vakadoneta mari dzese dzezvidhina, jecha, kwari, matombo, zvipi zvese. Ndinokutendai. Vari kwamuri ikoko, ikoko. Ndinokutendai. Ndinokutendai nerudo rwenyu. Ndaitaura inzwi rimwe chete, asi muri kunzvimbo dzandisati ndakambosvika. Asi shoko raisvika, mutumira mari. Kwamuri ikoko, komborerwai nedenga. Imba iri kuenderera mberi nekuvakwa. Dr. Barnabas Marambire, ndokumbirawo muye pano. Uyu murume uyu, pane nguva dzaindisimbisa nenyaya dzemari, kuti aiwa munin'ina, idzi mari dzevanhu dzikontrole iwewe. MuZimbabwe vakaita vaviri kana vatatu, upenyu hwewakawanda hwaikwanisa kuchinja. Akadzimbikana ndiri kuzoona. Musi wa11 November takauya pano. That was my first time kusangana na Dr. Judah. Tichisangana pakava nomufaro mukuru. I think takaita not more than 30 minutes. Mama, Mwari ngavaremba vakakushingisai.
kuuya kwatakanga taita tanga tine urongwa hwekuvaka imba yaDr Judah. And November mvura yakatanga kunaya, December mvura ikanaya, January ikaramba ichinaya zvatinongoziva tese. Takazoti musi wa21 changa chiri china last month muna May, taronga nemukoma wangu kuti ngatiinde tinoparura kuita memory and remembrance of our hero who is lying here. Project chaendirira mberi. Ndinoona sokuti ndicho chitsvambe chete chatangosiyirwa. It's very very unfortunate kuti chirongwa ichi chaitwa Dr. Judah vasipo. But I want to believe in the spirit he will be with us. And ndoda kungokutendai vakuru venharaunda, hama neshamwari, ndichiti tasiyirwa chitsvambe nemurume uyu anga nerudo. Saka chitsvambe choro chaatisiyira ngatichitaridza among ourselves through supporting mama vasara nevana. Moyo werudo ngauve pakati pedu tose, wobva watibatanidza nemadifferences edu ese. Ndinoziva kuti mukurarama tinopesana maonero nekufunga nekutaura, but zvaitika pano ndonasa kuti chitsvambe chokuti kana ukasazviona pakadzika pemwoyo wako kuti kwete tinokwanisa kusiyana kuona nekusiyana kutaura, asi tinokwanisa kufamba tese. Ndonasa ndo chidzidzo chikuru chatadzidziswa. Ngaindidzosere mai kuna mukoma wangu Stan Master. Imba yaDr Judah tiri kuiona tese naye. Vaifona vachiti mukoma ndaakudzirwa, imba yandiri kurara aidonhi mvura ende handichanonoke kuenda kuchikoro. Mari yemba iyi ndakaipiwa nevanhu vezimura. Ndokumbirawo muuye mukoma kuti Dr. Judah wavate muimba iyi. The money came from this gentleman nevamwe vana sisi 2 or 3 ma-representatives ezimra. Tinotenda. Zvakaitika ndezvokuti takaindawo paFacebook yamukoma ubva taona Dr. Judah. Chakatishamisa ndechekuti uchiona situation yanga ine munhu nematauriro aiita achifara, wakabata mwoyo yevanhu vakawanda musi uyoyo. Saka tabatwa mwoyo kudaro sevashandi takangoti tine magrades akasiyana siyana kumabasa kwedu uku. Saka rimwe grade ravashandi randiriwo inini takati ngatione kuti tingadi nyaya yatonetsa ipapo yake iri wheelchair ndoya taitoda kutoita nguva iyoyo. Tikatoti ngatibataidza mari, patakazoti tichiuya kuda kukoma vakati dzatova 3 dziriko. Saka takangozobatanidzawo mari yatakawana tikagona kuita zvatakaita. Isusu tarasikirwa zvakanaka. Kana pane chidzidzo chatakadzidza pamukomana uyu ndochokuti hazvina basa kuti wakabatikana sei, situation yakakamira sei, fara muupenyu hwako. Munhu waigona kufara zvisinei nezvari zvokuti wakatibata unobata munhu unoziva kuti ukataura nomunhu so pane pandakauya kuchikoro ndikataura naye unobatikana kubatwa kwokuti unobva watoita ukama nomunhu iyoyo. Nhasi hatina kuuya takawanda nokuti takatiri pabasa, saka ini ndega ndindazokwanisa kuuya. Anyway, tarasikirwa nomukomana uyu. Mukomana akatibata muupenyu hwedu. Pane zvakawanda zvatakadzidza. Ticharamba tichazotaura namai edu kana tichinge tapedza basa tichiona kuti tingabatsirana sei tichienda kumberi. Tinotenda. Njere dzandinadzo ishoma zvikurusa pane dzegamba riri rapa. Dr. Judah waifarira zvipfuyo. I remember pasera ndinoita zvizhinji kuvanhu asi vashoma vanondirangarira.
vashoma stereki. Hazvindidye mwoyo. Handisi kuitira kuti ndipiwe reward oro mubayiro. No. Asi hauzofariwo here ukaita chakanaka ukatendwawo. Vakandibatira huku yabatwa naSara. Huku tinadzo kwatinogara. Asi huku iyo yainaka kutodarikawo dzimwe huku. Yapiwa nerudo. Tichiuya kuno zuro takafonerwa nemunhu wandisingazive from Australia. Kwandisati ndakambosvikawo. Akati akaona imwe vhidhiyo yandakaposta mai vaDog Judah vachiti ipapo taiverenga mari yandanga ndatumirwa ndikaitora ndichaverengerwa kuti mari yenyu yezvitinha iyi umbowo ndeu tichiverenga tese. Tapedza kuverenga tese zvikanzi Dog Judah ndezve last year pandakarekodha vhidhiyo iroro. Dog Judah ati mama zveimba zvikaita tanatsowaka mama da kutenga mombe dzedu 2. Vhidhiyo yemombe iyoyo yakaonekwa nezuro nemunhu ari kuAustralia. Zvikanzi stand master make sure kuti Judah haasi kuzoradzikwa mombe 2 dzisati dzatengwa dzaDr Judah. Ndokumbirawo pasaita ruchiva pamombe 2 dzaDr Judah idzi. Imombe. Chaita kuti mombe dzo dzitengwe vaona zvakanaka zviri paari. Munhu ane sarudzo yekuita chakaipa oro chakanaka. Itaiuka chakanaka chionekwe. Handina wandatuka, handina wandapomera, ndiri mutorwa. Mombe 2 ndakabvunzwa. Foni iri paloud ndiri pasteering ndichiasistwa my young brother Vernon ari panapa. Mombe imari vaitoda tikamboti 150 tinogona kuita shoma, 2 inogona kuita shoma. Tangoti mombe imwe 300 vakatumira $600 nezuro. Handina mari zhinji. Shoma iyoyo inoita kuti ndikwanise kuenda kune vanhu vane zhinji. Ndapiwa zhinji ndinoendesa kune vanhu ivavo varidzi vemari. Mombe ndichauya nadzo dzaDr Judah. Ndazvitaura vasati varadzikwa dzatouya. Asi dzichiri mufoni mombe dzacho. Asi dzatouya. Awabirira umo wangu. Wabirira. Mchinda nditsvaga kasingapere. Noti nematambudziko aiwa. Teacher vemunhu Miss Chinori, headmaster nevamwe vachona. Saka tiri kutanga naMadam TC, teacher vemunhu headmaster. Nokuda kwenguva uye takawanda tiri kuda kupupura. Chato chikumbiro zvishoma nezvishoma tigosira nguva kune varidzi vedunhu. Tigosira vasivo kune nyika. Dairai medhemu. Munhu akashanda uyu. Dairai medhemu. Nengirozi tiwerengwe na baba. Tiwerengwe nengirozi. Tiwerengwe na baba. Tiwerengwe nengirozi. Tiwerengwe na baba. Tiwerengwe nengirozi. Tiwerengwe na baba. Tiwerengwe mese muwerengwe na baba. Muwerengwe nengirozi. Muwerengwe na baba. Muwerengwe nengirozi. Tiwerengwe na baba. Tiwerengwe
nengwirozi